the great anagola ni debate just tashikoti kunyepa randika voice go kunyepe kuti patani panogara mwananyama panonyorwa beware of jokes kunyepa here asikala yamabhala panyorwa kunzi kamazai pano kunyepa here I want the tea is true ativuyoka leoneka crew kunyepa here kuti ukarova makwava ona yachaina perere mitineken zvaiko zvino pangomanda akasimba indisuli pana ndishoni timba mira muzviona ndompimba pandinoinga ngoma ndinodzikaba atotanga zvemadhisi kambwa saka ini ndokasapalishi kushata ungati ndibhuya maitrishi pandinosvika ini handidi chichi masaizowo demba muri fishi ichi ichokwadi ndati harisi dhisi ndinokumenyai futi 6 to 6 naona dem imeti vadzema machisi you can't compare orange wangu nenachisi pachigaro handisi kuchigadza asi wakutanga kutegenesisi ndokumbira utomberere maoko mufana wangu achisika pastage izomai usamanye mufana wangu clash aise kunyadzisa artist kana kudemenja artist imo mutori nevanhu vatozvinotisa kuti unogona inini I believe you wakadresa sa artist wauya wakagadzirira ngatimomberere maoko mufana wangu uye kuchisport timbopinda paridhim trust me mabvudzi uya kuno kuti pese basa kekupesera level 100 tone